Zimbabwe panonzi mutemo wedzungu nemunyama unogona kungoitwa kanyama kashiri kanyama. Nasi panapa pari kupisa. Ndakagara ndakutaurira kuti ZANU-PF yedu joina wakura zvokuzoda kusvika kunyibara kuti chibalance masystems akachinja. Vapfana vakabva kumusha nemarori emasau kana kuti marori emazhanje vakapinda muHarare vakada kupinda vada kuchinja zvinofunga kuti vanhu vese vakadhibha avaziva kuti isusu kana nyaya tingeta dzitaura. But anyway, for your own information, inini zvokusungwa kwaJeisrael handina kana chandiuziva. I know kuti vanhu vakwana vazanga kuti kule ndenge ndiwo kanyanya kucontribute bozo vakatanga kupindira nyaya dzavo. Nyaya yandiri kunzwa panapa ndekunzi Jeisrael akasungwa. But zvaasungirwa inyaya imwewo. It's a topic for another day. Inini chandiri kungoziva ndechekuti ZANU-PF kana une bandera ayo aimbofeka kuregerera unless kana isiri cleansing process yekuti unogona kumbopfura neko uyo kuti uzogadziriswa. Iye Jeisrael wacho pane post yakaisa nezuro achiganza anga ari kuScotland kubhoroka achibigana na Whitney uchivhayo achiti it's never too late to join ZANU-PF no matter what Nelson Chamisa supporters or people like Themba Gorimbo who is sponsored by the West will say to try and discourage me with smear campaigns. I will not change my position as a staunch ZANU-PF supporter and a firm believer in the vision of my president, His Excellency Comrade Idi Mnangagwa. Chero mukati chi, you do not insult the head of the state and expect to be left alone. In my personal capacity, representing no one and no external interests, I will deal with you decisively right here on social media. My loyalty is not for sale. My patriotism is not negotiable and my respect for the office of the president is non-compromising. Pamberi nechinchichichi wanzina ameno vanenga kuzoti Pamberi. Now I can't say their names. I can't say Pamberi no munhu myself. Andipenga ndisidzungairwa ndisidzedza ndisidashika ndisizongorora ndirware pfungwa ndipenge andinyima nemoto brain dzangu iwe sikunzwa yakanyaripo mukomana ritapezochera ziparagraph iroro achida kunoita ameno kuti bootlicking dzana chivhayo no zvanzi kwichu yakuno. The reason yatata sungwe iri pakawanda because inezi pakangoti isakabva takangofambira imwe post yaJeisrael achitaura zvinhu zvaitaura kumashuro kwachiti ZANU-PF the government yeZimbabwe respect vanhu tikabva tatora iyo tikaipula and you know what it means tinenge takungoti ZANU-PF yemone munhu ayadzoka muZimbabwe aikutuka imana 2020 aikanganuka ZANU kuti ishauta is just the same twese nevamwe pote mamwe mutungo tuma prophet futi tumwe tokuti twakatomboituka kumashuro tuchauya futi muZimbabwe ndemusafunga kuti ZANU-PF yacho chakangano pochangoti kuZimbabwe pe vanobva kubata ukuzviona. Saka no one is safe and avakwanise kuregera unless kana vanhu vacho vari papa vamborwara vakafa vese ndopa munokwanisa kuzungumuzunzwa kuti ninga akazoregererwa ne-this political party ninga akazoregererwa right. Rekeza tingonanga nyaya kavidhio ndagara ndakupai kapiece kezvinhu zviri kuitika and tirikuona panapa ari kutaura Themba Gorimbo and it looks hazvichanzwisisike but at least pane reference panyaya mukuzaningani because ndakatotaurawo kabanyaya ndikati apana vakatizojoina ZANU-PF manje varifunga kuti kuchiri kuchishandwa nezvimadhara zvekare zvanga zvisina plan because vanhu rana ZANU-PF dhara pfungwa dzacho vanga story but in this days kuna vapana vakatodzidza vamwe varimo mupati yayo vekutoti varitotaura kuti kuti tiriwane nevanhu ava ka zvinotambisa nguva. Let's deal with them this way and or the other. Urikuzona this way or the other vari ngoshandisa jeri izvezvi kudisciplina mwana wese ndio solution kushandiswa nekushandisa ma-CIO kuabducta vachinokudzura ndio zvavari kuita zvekuti unozoti iwewe ndichazokubata ndokuponda ndozoya nezibanga pamba pako havasina basa nazvo. They don't care anymore. They're no longer doing that. Avachaite zvinhu zvese izvo zvekuti vanoya nezibanga vachizoponda munhu handi muri kunzwisisa nyaya yacho iripo. So Israel last night was taken into custody. Is the best thing ever to happen for this his latest post that his friend wrote for him. He was not committed crime as for now. Tomorrow 8 p.m. on my TikTok live, I have few people who are coming on to say things that have been done to them by him in and outside of Zimbabwe. It's scary some of the things this guy has done and being living freely outside of jail. What makes it worse is him being seen taking pictures with the president and other high profile politicians. As citizens of the country, we need answers.
ndo post yakataurwa na Temba Gorembo. To be very honest with you, ina ndukunyebera chinhu one chinoita kuti uattract kana uchinge uchinzi une mhosva ukaonekwa wakanomira naMnangagwa unenge uri kuzvichekeresa, because once wangonomira naye watorwa photo, muri kuunderstand, pane vanhu vakawanda vakutanga kutokurova kutokutrace mfesi uyu akazombopara mhosva yakadai sei asiri kusungwa. Haasi kusungwa, is it because of anotamba na president? Because iwe unotora picture kana unolinga ikoko vakutobvunza kuti is it because ari kutamba na president? Kana mndu anyazonzwisa chigame chekuenda uchinonda unotsvaga dzvene kuZANU-PF, go and ask Passion Java. Akatozoona kuti it's better adzokere kunoita zvechechi yake zvaaita, because ZANU-PF haibhadhari, haikupe kana cent. That political party unoona kutofane nzara unless kana utoriwo munhu wechibhinya uchingoonerawo rimwe dhiri ringoti ndakutoita dhiri. I think it will make sense, not kuti vanhu vaya vangatonzi vane mari vangatonzi vatotora vakakupa vachikupa iwo vachikupire chi. Go and ask Passion Java. Izvo akadzokera ariko kuMaryland kumaprazi ekuAmerica akutopari. I'm sorry, I think kune vamwe vanogona kuzoofendeka vanogara ikoko, but ndingotaura on behalf of Java kuside kwake kwaigarei ndokwaari ari kutyora ariko akatonda zibeta ndidzokere ndinotora chegumi changu ndinounganidza mari, because baba anenge akambounganidza unga zvemari obva ndirimbinga ndiri chechecheche achinomhanyisana wakomana wepaTonas, then boom, izvo zvapasina plan B or plan C, plan D or whatever. So that is the situation right now. cheIsrael avo mukati takazvitaura mataurira takazviita tikati kana muchida kutamba nevanhu ava vepolitical party iyi, you have to be very careful. Usangomhanye kuda ngomhupuka kungonovaitira zvekudzungaira uri ipapo vanokudzvanya, and aya maresults aya zvaakwamuri kuti ndiani wamunokwanisa kubelieva. But inini ndakazvitaura, you can't threaten people on behalf of ZANU-PF iwo uri munhu wekutoti unga uri bogus. Check the records right now. Aitoitawo zvechifake pastors zvechicharlatan zvinoita machala basa rake, akatuka maprophets nemapastors akawanda in Zimbabwe, akaita zvakawanda achiita zvinhu zvaaiudza zvaitaura against ana makandiwa, achiti makandiwa akazodai akadai zvisina kana evidence zvokutoti zvinhu zvacho zvinokwanisa kana kutomusungisa futi. But the situation right now hatisi kuzikana kuti akanyatsosungisa mukomana uyu ndiani, but tiri kungoti vakomana regerai, munokuwarira mahara vakomana zvekuda kumuswera muchinoda mumhanyisana muchida kubhachikidzira vanhu nechini. Ino zvinotoitika mazuva ano ndona rimwe chinhu ndoda kukurova on behalf of chi, on behalf of who, on behalf of ZANU-PF. Imi makazvitarisa imimi munofungidzira kuti munhu akaita saShoni Mnangagwa makambomuona achida kunomhanyisana kunorovana nevanhu? Why asingarove vanhu behalf of baba wake? Why? Ask yourself, have you asked yourself why asingarove vanhu? Makambomuona ari kurally zvimarally zvaiva achimhanyisana vanhu kutaura kumasere kwamunenge muchityidzira vanhu door to door? Why asingaendi? Bando vadyiwa nhakawana. Anyway, muri Zimbabwe, before I disappear ndozoti ndotaurisa, but for now regeze ndingokurumidza kubva panapa because ndozoti vanhu vese vari kufara kuti fake prophet uya abatwa achida kufadza vanhu. Kana uchingori muSouth Africa do registerwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, Bata Education Research ya own is the only one anokwanisa kuregister company okuvhura FNB business account. Uri kwauri ikoko tora number chinongodiwa chete valid passport yako yekutoshandisa iyo. Sasa sikoro chivaronzi hauna bank account muSouth Africa mukorono, rowa screenshot, tora number dzake, taura naye, bye bye.